Hey people. Hey. Say guys. Um Mori boy. Say hey. Loka jishidunga takuzwa chitungu. Say. Mori boy guys. That's no end of like 20 minutes. Wadaenda angozoti musi rumbi mugudu uri sei. Phineas Muroiwa, how you? Gogo Ignis, how are you linjani? Linjani. Nyaphila, nyakuthanda. Anuvamanya Chantel, um, Chantel, Kavukatema, Natasha Justin, Bob Munchkin, Sharon, Nyamudakarira, Beatrice, Prazen. Oh my God. Kumusha kwetu kune mumwe mukomana anonzi zita riri kunzi Prazen. Rotova zita rake. Rotova pachitupa. First name kwete surname. Lucia Chisawira. Shirin Takawira uri sei. Nyasha Nyani. How you? Anna Mperuka. Helena Chapinya. Nyari AC. Wisdom Motungwa. My B. Loveness Muvingi. Magi. Shoko Sally Chino, Calisti Tom, Anna Dembo, Nyari AC, Claudius Mudenke, ndakashamusikana murisika. Chokwadi chokwadi chiguru izita rako here. Hanzi hesi. My live stream, we don't talk about people. My live stream, tungori my live stream, tungori chingoita tusina hatko direction. Saka ndapana nyaya zvapo ingatonzi iripo. Tafara mupepeta zviri sei? Nyaradzo munyonga zviri sei? Adija Palmer, Collins Chiangwa, Memo Mavia Tanya Kuzvidza, Herbert Mangame. Zimbabwe is beautiful. Zimbabwe is good. Sha ndikurai nhema. Zimbabwe iri bo. So far so good. Kuri right. Kuri bo. Kunongo bo. Let me tell you the truth. Because I feel like kunoti bo way. Kana magetsi akaenda. Ndo panomboti bo wekuzimu. Unonatsozviwa kuti yo my goodness, why Jehovah Musukwedenga. Ndo panobhowera kuZimbabwe chete ipapo. Then ndakaona kuti nyaya yekuti malaini edu aya anombova mene kuti sei network inombongodonha for the whole day, especially magetsi akaenda inombonetsa. I don't know why. Nechimwe obviously chinotondibhowa kandi chekuti ndisataure izvizvo, but munhu I feel like munhu wese zvinotongomubhowa because nezvi guys handidi kureva nhema. Ukada kuti abuda magrosa apapa unochingoona mota dzikazara nevanhu vachingosungwa, saka unozoguma uchati saka ndoenda sei kumagrosa kwacho hautozozivi kuti vamwe vari kusungirwei. Saka ndo zvandiri kunotisa so far so good kuti mashops mazhinji kunenge kungori nemota dzemapurisa. Saka ndo zvinongoti bhowe chete. Obviously hakuna munhu unombonakirwa nekuona munhu ari muunifomu medu achikumanyisa. Hazvingonyatsi kunakidza. Alright, no matter baba Itanya Kuzvidza zvisi Sydney Matange, Beulah Chasi, Nyashanani, Laina Giati, Faith Chitifa, Blessing, Famiana Janeiro, Vena Nechitima, Watson Sawi, thank you, TG. Evanes Gata, how are you? Zefri Chitumba, Maijeri, Bellington Kaseke. Colin Notion is not around Vapo right now. Last Fambise Uchikuno.
lasifambisai inini ndoti ndichiri kuno ndiri kugara kuzimbabwe ndakataura wani kudhara kuti ndiri kudzokera nogara kuzimbabwe ndokwandiri kutogara. Glamashak zvinorevei? I don't know zvinorevei. Chiposi yangwa, Hazelbird, Rita Gaseloto. Murata. Kubotswana vanoti chii gaizi. Fadzi Mai JB, Apollonia Gombe, Gloria Ncube, Urise Gloria Ncube, Shela Musaope, Wallace Mutarisi, Zvirisei, Welcome Dube, Laiseti Mukwanisi, Nyasha ndazina kumhoresa. Bamhanya. Anzi Shero, we support you tiri paDurban. Thank you, Durban. Gwenya, Faith Muza. Okay, cool. Tinoenda. But nandosi novava here shamwari nandosi handidyi zvine maspice ndandiekere ndiise link. Nandosi here ndinoda unondindisa. Kana uchingondindisa no problem. Ndoinda ndorigirei. Nandosi asati atombopinda munandosi. Kapedzera kupinda ndobonga ndiri kuSouth Africa ka1. That was it. Ndaisa link. Ndaisa link mongobaya link moteverera kambonangu kutonga kuti yes handichadzokeri. Ndakataura wani kare. I'm not going back Burlington ngeseke. Not going back. John Sotabang really say thank you. Yes. Bakunandosi changwa kana zvichivava unenge watondikanganisira ndongokutarira ndogona kusachiramba but unongondoona ndakutarira nemaziso handidyi maspice. Oh my god, mimwe musi guys ndakamboti dambonzwawo KFC kuti inoita seimwe but inodhura handibodi kurara nhema chinhu chinongopfuura $3 kwandiri kudhura $4 kuti 1 2 3 4 yakandidhurira iniyekera KFC musi wacho yainaka ndiri kurara nhema yamba inaka yainaka asi iri a little bit costly. Ndichaita ndikiri nespeaker ndakataura rakambohaijekwa neekera neuyu rakambohaijekwa nemabrothers angu saka ndongovasiyawo vachimborishandisa vanorifarira. Define Mandaza anenge amhanya mazita saka ndesingachaoni. Hanzi thought you were kuSouth North Thailand. Ndakagara kwese ndakagara kwese kuSouth Africa ndambokugara ndikabva kuSouth Africa ndokwandakaita bachelors ndikabva. Naiwo zvinokufita here izvi. Zvinokufita here ani tiri muZimbabwe ndoindepi. Okay, rega ndi-edit this person. Hey! Itori mhoroso wachiti mai ndakazomona mufesi anonzi Horace ite kuti hey mai Horace. Ndepi? Aiwa ite kuti mhoro mai Horace. Nani? Mai anonzi Horace senyama sandaiwana kamume kangu kekuMalawi ndakazoriwana zita. Iwe kayo ndokwafungira mulawi. Zviri sei? Kwakagera? Handira kugera ndakachinja ye. Wakarukwa? Wow, that's so beautiful. Wabva freezer manje. Vana vofriza. Uri bo? Ndiri bo kudarika imimi mese muri papapa. Ndiri kutozviona ka. Unonzi chii nhau yako? Inonzi haidhe maningi manje.
Manje angenzi techno. Techno Inde hairstyle. kana boss G vaimborohwa wakati kwekuruka utu. Ya Ndikutozonoti yakada kufanana. Yembinga. isusu mbinga. Wow. But my ice cream edu imimi mbinga imimi my ice cream asatashika sei. Ndakanga kuti Zimbabwe kune lockdown, but kana lockdown yangopera Zimbabwe na ice cream again. Uri naitaku. Inini ndiri ku Hong Kong. Kwiwe rosa iwe mina ndibvise video ndinde kuna washi ari kupika ka ndinde kwati kuti asikupa shiwani washi ari kupika mina nditenda kwari washi aita kupi umezvifuti zvezvere mina ndinde patori apa ndikana rosaka ufanotengera dringi ndiri kutonairwa nemvura kuti uende kuna washi ndikanaona washi gaizi zvibwezi zvozvondikakata pano vandivhundusa iwe rosa kuna ndakurumwa nembwa pano washi mirai rosa ita hei hello Moros. Kunzwiki njedzani. Hezvunzwikiri. Rosa ukutaura. Itaura kachizwe Rosa. Ukubike. Hello. Hesa titaurisi. Kusini hivi zvitajira zvikude. Mina John. Rosa mukutinzwa. Yeah, I can hear you. Kwaisusu zvikuvanzwazi. Izvo zvikunzwisa. Kwaisa zvikunizwa. Yes. Mumunzwa. Ina zikumunzwini. Nindi kutokunzwa bo. Saka chanzwini. Zvine majealousy. Ita ina ndichatombonzwika na chinhu. Ndizivi pamwe kutofawo kwechifoni chacho haisina ndoita sei inini rambai muripo ndite exit ndidzoke futi Uniseko ku Hong Kong tak. Hong Kong bola atori maskati ndototi ma 10 maskati kurutopisa katizwa nice. Well, that's 10 now. Past 10, magdorara. One way so to rara. It's now go out to got the room past. Okay, it is a lockdown. You go. It is go. Yep. Rosa. Yeah. Hello.
Yeah, yakunzwika zviri sei? Chibika. Iri kubreka. Aiwa. Haasi kubreka anogobbreka sei? Hello. Inzwa. Network yachirikubreka. Kunzwa. Wakunzwika manje. Ndati wangochibikei hanzi ukubika. Kupiko. Ndasingambobikeni. Kungu uri kunzwa kwauchita. Muoneka uchabudiwa. Itata muoneka. Hanzi wangochibika kumba makuseni hanzi ndokuita basa. Imagine ndobika ndwa dziripo nayo. Naitobika ndwa dziripo nayo. Ndokuita basa remusemba ndiwatsaira makuseni wachinwa wacha. Oziya kuti batsira. Mombe dzacho dziripo here? Hanzi? Kuti mombe dzacho dziripo here? Aiwa zvipembere chaizvozvo. Kana nzou kana muchida. Maderecho naye Shema TV. Dzanakiwa. Ta. Ora iti iri bosha mwana. Handiita wili. Wokusala. That's a good night. Bye bye. Good night. Ani nonda kuna unobike ini guys. Sai wewe ka uyu azitumaka ari kumada uyu. I'm gonna find it, but not now. Not now. Yeah. Taku. Hello. Takuwa kuti uverenga. Ndidzokere pana ndiri. Taku. Yes, Aiwa Taku. Sai video rakuona. Jaje ndikona man. Hey? Oh, the floor! The floor is in the house. The floor, did you say? Parava, je disais. Hello? Je disais. Hello? I can hear you. The floor, remember, so your love. Takona imuripa mix time. Bori zai wani just so your love. Hello? What you did? Ndibude ndidzokere futi. So your love. Bori wanja conquering. I don't know what my copyright. Kudare. Yeah, this guy don't bring the video. Urgo papi we. Ni ku Hong Kong musi munozi mu Hong Kong match chaimu domandi. Taura kuti papi. Vidi. Yo, Hong Kong, I have to see it. Hong Kong is a small place because I can see it, you know. Takudzoka. Hong Kong. Hong Kong. Mukudiwa here guys. Tikukunzwa share. Nikirikini uyanga mino ndikabaya ichi chinobva changobvisa volume from no handizisei. Tikukunzwa manje. Muri kubreka imi. Saka maybe network yako then. Network yangu iri right 3 bars dzangu nemabhaa maviri ekuekera saka sei muri kuita kugaka. Yako Shema nazviya tinzwanana na Hanzi asi yako tako haisi network Hong Kong. Your Hong Kong should be faster than yours. handina chandikunzweni. Buda udzoka. Ndakuenda live handina chandikunzwa. Kuhandi baba ngokambo sama headphones ereshero. Sama headphones Ma? Ngoba sama headphones. Nasi network yangu menibesa pa flight mode ndi
Iwo wanozopedza paHong Kong pauri. Rega Shema mbofixa network chimbotaura nyaya chimbofanira kuselekta one room apo chimboselekta one chichuna. Pa Queen Elizabeth Hospital ropaketera. Ndopaketa. Yes. Ndo pandiri mazwana. Ndinobatsa. Saka okay saka mangande kapo mangande ndi Chi? mangande ndiri pa Queen Elizabeth ya. Asvika hayo, anasvika. Andiwa. Inini guys kamuri kubreaka saka handitozivi kuti inetwork yangu here kana kuti nhasi zvakatongodhakwa. Isitiri kunzwanana. Ma? Yes, we can hear each other. Ndoshandisa bad. Zvekuti unoshandisa, well, zvekuti network it depends how. Zvamabvunzera singohwa chunini. That we can hear each other. Inina Mr. Takwa. Makuhwikwa manje. Okay. So ungobaya paji. Handisi kudenge yangodonhawo. Spirit of anti-networks. You know what you need to remember, basic thing in my networks, and let's say between and no kwanza kwa player kwe saving no kuZimbabwe, let's say between 27 and 89 kana kune magetsi vanene wifi vese vanenge vakaloga in saka kana network yakava yagara iri poor inoita poor worse asi ukaenda online midnight vanakaona vanenge varara ningirikiri inoita shoma. So everywhere in the world it's like that. There's a time yekuti pane inonzi family time yekuti between 6, 7, 8, 9 family inenge yakagara ichikadhina ichiona something vese vapinda mumba vese vane magadgets. That means network yako no inenge iri busy. Because my hours anenge ari free, which is usually late. So it does not apply everywhere in the world. That's one. Then the other thing they could even Choroshansa Wi-Fi, right? It depends how far are you from the junction, my connection. The further you are, the more I need. I know you see that fast. That sorry, that was right. So Tutozviona asi tichizviona kudaro takutorya ice cream ka. Ma ice cream kwete ice cream. Don't worry, Share. In 5 years' time, I'm going to pay Amazon and ice cream. Apane ngochirya magnum neo paunopedza shift unenge warya mangani chimbondiudzawo nhasi unenge warya mangani. Mazanda kudya kana 4 but kudhara mazanda akatangisa kudya 19. Waidya mangani po wakatanga mazuva ekutanga 19. 19 per day. Yeah, ndachiri nebhungu nawo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 12 kusvika 19 uchingotsotsonya. Ndichingorova. Mapex mangani ipekere 4 ikadire 3. Aiwa ndindoshanda pano gasi. Waizorye sadza wasvika kumba. Ndaizodyawo zvangu but inenge andimisa boy ndisinga. Yeah, ndiuri kurya nyika rutivi we. Iku ndo kunonzi kurya nyika rutivi. 19 ice cream per day in South Africa.
iri magnum, guys, we are talking about magnum. Oh, magnum inodhura Saka changu unombo-cross here kupinda mainland. That unombo-cross here kupinda mainland. mainland aripo. Ndiri vajoza zvekudhara. Hadi. Vabvunza. Mumainland yei achibvepi? Kuma ice cream masa musuland. Hayi akati ari pa Hong Kong. Hong Kong. Oh, ngori Hong Kong, wakaenda rini Hong Kong? Ndakaenda ndotengera soja love outfit. Chi? Ndinotengera conquering ka outfit. Hong Kong. Oh, wakaenda rini? Muse Chit Chat. Ndakadzoka musi Friday. 2021 here kana 2020? 2021. Oh. Yeah. Friday iyo yatabheri kana kuti yarini? Yatatobva iyoyi. Oh. Saka sei usina kuita quarantine? Saka ndasingabatiki pamachit chat kangu achiita mabhapura. Oh, kosewo pokasvika Hong Kong havana kuita quarantine? Aiwa kana kusina zvecorona kakupfeka kana mamasiki mazuva ano. Ndekwembinga. Ndekwembinga udo. Oh. Raita mariko tiketi pindako? From South Africa rakachipa iyo. Rakachipisa racho rinoita ma 7,000 rands. Rakachipisa but number mutengo ndekuma 12,000. Kuenda nekudzokera kangoenda? 12 kuenda chete. Oh. Inga. But anyway, saka uchazoya rini kuZimbabwe? Pa Easter. Pa Easter. Pa Easter andendoriko kakula zvinga negaripo musati zvinhu zvakanengeka. Zviro zvichatomudezvo ndiyekusikira manje. Unori kuEaster unongotora chii? Iwo neoshora ma-ice cream kanda yoZimbabwe. Anga asina nyukuduka. Aiwa ndakakuudza ndine kanhingirini kaklub kuseka kana USB kuti ukamubaidza motikari kanonga namba kachitinhora. Zvina kushata. The floor. Muripo here? Ndiripo ndakateerera kakamuita pandisikakwani ndinombonyararawo. Iri kunaka here ice cream tako? Mazana haichandiitira mazuva ano ndangozvikowo but handichamenya kuenjoya. Saka iwo takune bhebhi? Ndinendere kwaririzo tinoriona izvezvi. Enda. But manje hamuzogona kutaurirana language. Antaura English? Antaura chii? Antaura Zulu. Saka ungoda kuenda uchirya ice cream kwari izvozvi kudaro? Atongoona sei zvakanaka. Ari kuita sei? Ari kutondiona sei. Waritokona uri palive stream? Ari kutoona kuti pane zviri kuitika but iye azoziva kuti zvinhu zvinoitika haana dziri nazvo zvino. Oh, so you mean like you have 16 farms in Zimbabwe?
Of course. And what are you one Hey, one band? Oh my god. Oh, wow. Hi, nice to meet you, our Zim celebrities. I didn't know you can join my live stream. Thank you very much. So, how many cars do you have? ndakatauza ndikadzoni tine Shema TV and celebrity vanombobuda interview yangu Yeah, aite saka I'm actually shocked that you with your celebrity lifestyle you can join Shema TV. Like I feel honored, and I know that you drive Porsche cars, but I actually don't know how many cars you have. How many cars do you have? so far I have 12 cars, including my brand new Lamborghini that I bought last week in Hong Kong. Mm-hmm. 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 Wow, that's really nice. So when are you getting married? I'm gonna buy a helicopter. A helicopter. Yeah. Oh wow, that's really, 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 really nice. We appreciate you. I'm building my mansion in Brook. Eh? I'm building my mansion in Brook. Borodo Bruku. Yeah, Brook. Jesus is the Lord. I tap the anointing. Wow. Yeah, and I've got 3 shops at same level. You know, same level, right? Eh? Wata kunongwarya ma-ice cream mangani kuti ukwe tiinde kunovakisa kubhorodo Bruku. zvingorota mugoko zviri padhari Aiwa ndinakidza nhasi changu. Haya. Aiwa yaka. Aiwa. Titakumbinga yedu. Ndofunga bhebhi rako wakatori nyebera rikabva ratongoda nekunyeberwa. Manje anozoita sei akazozvironga kuti wamunyebera? anozoda hanzi rume risinganyepari. Hanzi rume risinganyepari rori uye bhebhi risingadai rimanyekwadi rinorwipa. Saka ndoyazvo. Takwanzi ice cream yakushanda mumusoro. Let's go to another Japan ice cream. My ice cream, I can't no matter. That's a very nice job, guys. Good chat out here, Magna Meredway. No, kana iri weekend ndinoisuwa ice cream zvokuti ndakapinda kamande katoidya Uchingosvika basi pabasa wobva watovhura ice cream. kana iri mande because ndinamboisuwa weekend ndotomboisuwa ice cream. Unenge waisuwa ice cream then paunongosvika Monday the first thing chaunoita kunanga kumabhokisi eice cream. Ndichingopinda. Wow. Uchingopedza kusaina zita rako kuti taku signature wapinda na 8 o'clock. Ausati wambopfeka hovhorosi dzenyu dzamunopfeka ikoko kutoenda kubhokisi rese. Taku ndiye anobrokesa vanhu newe. Ndiye anobrokesa vanhu. Regina rere akakupa zere murungu anosira adzingwa zve. Ayo handi vakanzi eat as much as you want but haubudi nadzo. Yeah, those hanzi nditsvakiriwa basa kwenyu, hanzi ndaneta nanzi kwenyu ndikadya ice cream ndikaenda nayo ndosiya basa.
hautenderwi here kana iwo isedho futi kurya wobva unyona kuti warya 7 asi wozonotengesa zvako kuzheuko 7 dzacho hazvitenderwi. Hautombonyori towadya papazindega muna kudya ice cream dzakambozitarii pakuinetsa madzi. Wosike iwo ndiwo utori baby papo wanonyatsofarira ice cream. Yeah, but like mangwana tikupiwa zvekuti chaizvo kumba. Oh, wozonotengesa wakumba. Ndinotengesa ndinokupa hangu. Hanzoriti vanhu vazoti kunoregere kutengesa kana unopiwa ngani? pane dzemalanch ma 1.8 yemulanchi inozotengesa yemulanchi inozoegesa but waitotengesa kautowana mari yechingwa nemavheji samwe hatitotani kuconveta tofunga business utotengesa ukana ikanzi ichinzi let's say ichinzi 50 rands iwe unoita 30 rands. Hanzotengesa ndinopuwa mafriends avanisa vanhu vakatondivengera pane vanhu vakakuvekera chii? tondivengera ice cream iyoyo. Kukuvenga kuti uri kuuya neice cream kumba? Kuti handisi kuvapa mahara. Iwo aiwa asi iwo ndiwakaresha. I think iwo from the way to goka pawana ndo zvinoitwa basa kwenyu muchimbopuwa for free. Waifanira usatombopa vanhu pekutanga waifanira kutongoti iwewo paunongotanga kungonzi watoona advantage yekuti unopuwa ma-ice cream. Watotanga kutengesera vanhu ma-ice cream iwe ukaita mistake ukatanga kupa vanhu for free. Saka obviously munhu wese angati sei usinombondipawo for free vanhu vese havachazvihwisisi. Unofanira kutotama itotama kwauri unogara kumwe. Kwandiri kuchirungu manje akutamika. Unogara kupiko? Ndogara muClipfontein. Clipfontein. Handimuzivi muClipfontein. Nemakaita sei? Pachambopinda pachati chimbondidescribira nemuromo kuti dzimba dzacho dzakaita sei? Okay, dzimba dzekuClipfontein kuru chacho kuti chii? tegezera mabhathurumu akugezera madishi. Hati South Africa kunogezerwa mudishi. Next taura imwe point tikuteerera. Hani munhu anenge achiita zvaanoafoda. Okay, chimwe chikuru ndechekuti landlord pakati pabhadhara. Unoita sei? Ndio mhanya nalandlord saka handibhadhara rini. Iwo uchiti musikana wako ari pabasa ipapo? Musikana ari musikana pabasa kuti landlord apo wakuzvinatsa kuzibika nema kuzibika mupoto chaiko ndoko wakuita. mavhile. Ai kudirei kuri vanhu wanga uchirya ice cream yako zvakanaka wani wanga uchirya zvakanaka tichirya newe zvakanaka tiri plane mode neice cream yako zvaishata papi? mavhile 11 ndinawo. Aiwa
usatombotinyangadza zvako. Chakurakidza hangu one day uchaona. Oh, kana muchigara ikoko it's nice. Yeah, saka saka unogara mahara kuzwa bhoisi rekunori kubika waizwa pote chinzi dudududu. ya ndogara mahara akugara mahara chaiwo ndanomuta 7 months isandabhadhara ndaibhobhadhara hangu kudhara patinezachibhadhara. Saka unovavigira maice cream. Ya kazhinji kacho ndinondokupa akawanda. No wonder why usingamatengesi. That explains it. Uri kutobhadhara rent nemaice cream iwewo shamwari. Ivo vanozomatengesawo pamwe ne70 rands. Avatengesi vanomada zvikete uzandikatovaendesera kana mamagnum kana 2 mabhokisi vanomapedza ne 1 day. Umana nenzi zvanyora. Hello. Nenzi ngazadaro. Takunasi wapedzera cha. Aya. Wandinakidza iwe. Magnum haidi munarisingu. Magnum haidi munarisingu muze nenzi. Aya takunondisekesa iwe. Aya. Munarisingu unoziya. Guys, ari kutamba musazomutora too serious. Ari kutojoka onesi, ari kutamba. Okay guys. Aya, wandinakidza nhasi taku. Ndakuda kuenda life yangu shamwari taku. But yakufita manje yestyle iyi. Nice. You look very handsome. Machi? Madhuriro unoita ka? Madhuriro? Yeah. Iwe uchaba ma-ice cream takatarira unoziva. Uchaba iwe kutoba ma-ice cream takatarira ukaenda kundotengesa kuti urarame life yechimpinga handichakoni zvakanaka. Ndakuda please. Urachi. Kana ndakada zvanga ndakada zvangu. Ya kana ndakada ndona. Mwana cheche ndinoda ndinotoita skills. Usaite maskiri. Hanzi add ye apa pastream yard yakasiyana nenormal paFacebook. Unobaya link iro ndokuti upinde. Iwe shamwari takurega ndichikudropa iwewe. Ndakurega ndichikudropa iwewe bye taku. Kuti? Data rangu rozopera sei manje kana manje? Data rangu rozopera sei? Mangwana kakusema mangwana. Yay! Saoda. Urikundizwa une data rekuti tiri kukoniwa kupera. Rakawandisa. Unozoya mangwana. Mangwana tija nguva ila. Handizivi, handina fixed time. Ndikasaita unongonona ndisina kuti ndikaita unongonona yaitwa ndaseta. Achite nangu ndipedze 5 minutes novhura Facebook saka ndotosangana nayo. Iri bhosha mwari iwe ndakuda kuinda kunotesa kuti vanhu vakuru vamapoto haufa. Bhabha ita uku. Ndakabvisiwa ari the one yasogola. Aiwa pana pandiri dzemasongs avanhu handidi kurohwa nemacopyrights. Ndinonamwa necopyright handidi macopyrights. Saka uimbe. Alright. Yekuti chii? Yekuti yonoziya yekuti chii? Ndikandimbe. Ndiniuyauya. Wamaiga. Ndingoti ndirinoko. Ndiriuyauya. That's it.
Takuita beat. Ndineuya maigara ndingoti ndineuya atigoni kuimba kaniwe abhabhaisha bye wachondiitisa nhasha wandiitisa bye Ndinonzi soldier love is soldier love, yes. handigoni kuimba handigoni kuimba Dzidzira ko kunombonedzera ukadzidzira ndezi mungagona wakachangamuka. Ndichadzidzira very soon ndichatora ndakutoimba ndakutoti nditodera Ndapamukira pane kurangadza kuchi dakukudza vanhu vakandinakidza kuti vakatanga Shema TV pakaitika sungura zvekazim dance chi pakaitika sungura zvekazim dance apo pandaita mareviews ndichamaita zvangu Peter Dima vagwina chini alright aiyo bye aiyo chienda chongota unotengera data rikapera bye ndosenda izvezvi ndosenda data izvezvi bye chamwari ndakuenda ndakambotara ndimbonzwa kuti the floor vadauti chiwo alright gwari kwatenda kumateresi alright bye the floor Ndebna sheriff. kuri sei kuchando Kuchando matemperature ari kukwira mbijana. the floor anoda kuchiimbisa guys Haziji? the floor there guys kuti ininde kuimba mimi pane imwe kuti ndibikise mimi ndiimbe munoti dundundundundu mazviwa ka iwe munoti dundundundundu handiti itanga ichi Sherga bedike kabeka ngiroma ingoba kuroma guys. But Marova beat. Kachuke kuroma ka. Well. Very say nice. Ruel. Very say. What could be Ruel? I went to. I'm not saying you said Ruel. And the judge go put in Magnum mini. Yeah, and charge the Magnum. Let's do that group because I'm going to to a name. Eh? Let's sunga druku manje you masumiro ati biti kwayo guys tachita one hati I want the flow and support the flow hatina kuenderana here taenderana one tagona Dr. James tagona kota kwaenda kupi go akadonya kwezi utazwa baba nokuseka keso maisa vitaku maisa vitaku seita kwaenda Mwana ikira Magnum kana isambozoti nosvika pakuti munhu anyepe kudaro
Yes, Regina zati Anna Regina nere wandipa kusiya Roma ndagona. It's just that kuti voice rangu mazano harisi kunzwa zvakanaka. Serious. Chakwanga achinyepa because anozati ukadya something chinotonhora inoti brain freeze. Angaita brain. Mbona musingana nejuka. Hazvina basa mani. Kuzvisekawo. Ndipokuseka ndokuseka chi mangwana maybe ndikatozvifunga mangwana utombouya. It's just that kuti mashopu euyu akavhagwa. Dai ndakatotsvaga marigalia angu so takutota uyu zvedu zvimashow. I miss zvimashow zvataiita kuekera. Tinanzi nyange ukaipa Beyonce zone YouTube wontewo aitombopike. Guys muchaona zvenyu. Ndida kutokuitirai show yekuimba ini. You will see. Ndinokutondijairira. Ndinoimba ini. Kurangana wasadzimana iti kutizero. Ijuguka iri. Iwe sha, tombofanana wani. Ijuguka iri muzomuseka jugu rangu kuti ndiri bhuwa muri sei. Anyorotiruwewo. Wati? Anyorotiruwewo manje. Ndikazvifunga ndinotoenda nditi takashoka kangu then mune muchisa masongs ndogugula mawords andikaita zvekuprepare ibude ndinogugula mawords ndobva ndatanga kuimba malyrics ipapo asi munofanira kuzoplay jo hamungangonditisi gesi mangwana mbuyana mangwana ngoi mangwana chingani iTuesday. Inini shamwari unondizidzira ndinongoita chero. Yanzi yekuti mbuyana muribi. Asi uri muRoma. Diri pano. Voice rangu radzoka. Diri pano. Ndinoda kufamba nemi. Mbuyana muribi. Ndinoimba vanhu vanondisaidza. Asi kuzotsigira inonakidza Roma guys unochonyatsa kuimba even dzeuyu. Ndindipa kuri. Inakidzwa especially dzechinyanja. Dzechinyanja. Alright. Gwenyambira che. Dzechinyanja dzainakidza kana. Alright, ndoya nako ndichaona guys hanzi Shema kuimba sebuki. Kwese ikoko futi ndinotoenda pane imwe yechipostori chayandaifarira bandaikangana kuti inonzi chimu fesi wacho nai kwatikamboenda uchechi ikokoko kwatikamboenda uchechi ikokoko hatichazive kuti aripi ndaigona kumubvunza sere mavhoisi wakaisa kupi voisi riri kurwara. Iwe rusha mwari ndakudedzwa hanzi ndiwe ndipakure ukoko nhasi tanonokesa kubika. Ma ndakatokutengera zumbani. Zumbani tinaro. Oh my god. Ndozoitaura mangwana story yacho. Ndapata kuti papa ndikwaitaita gezi. But ndasvika ndikazitokubikira zumbani and I'm like what? Ever since it's your but I'm going to bikira zumbani. Guys, anyway guys, bye bye.
Ndakuendeni guys on 1 days akasingapera unozonditsamwira guys. Bye bye. Tokuoneta flow. Sharp. All right.